roho ndikaenda kuhotel kuya. Ndikazobva hangu mujolo wangu akanditi kugara muhotel hauoni kuti kunenge kuri expensive. Saka ndiri kuzvangu kumujolo wangu. Me, I won't give up on love. Love will give up on me. We will not quit. We died for this country. Tunovire. Tunonge tichikwita kuti taitwa sei. Tunokwita tafa. Tunokwita tafa. Zvaizvozvi zvino pamberi nemujolo, pamberi nekuzama zvimwe, pamberi nekuzama zvinyowani, pamberi nelavhu, pamberi. Pasi nemhando. Pasi nevanotiudza kuti hatina kufitwa nerudo. Pasi nevanotiudza kuti rudo harusi rwedu. Pasi nemhando. For the what? For the who? Ndikushandisa face yangu. Ndikushandisa maparticles angu. Maparts andikushandisa ndeangu. Hapana ndikukwereta. Ndinofa kutya murufu. This time mujolo wangu hamuuone shame. Muchatenderera kuti ndamhanya kwese muchitsvaga mujolo. Ndatendere muchitsvaga mujolo. Hakuna mujolo wa Mai Titi hakuna. Andisazvipa mai kuti mujolo wandakazviwanira une tunhu twawo. This time ndakakecha mujolo une tunhu twawo. Kwete zvekunyeba. Hamuna kuona kana musoro ndaifara wakatombondibetsera mujolo kumbokamura zvikwereti. Iko nezvindakatibatira mujolo chaiwo mujolo chaiwo wekuti it's just too nice. Kungoti ndizodi kunyanyorakidza muzandika kurakidzai mumba memujolo wangu munozopedzera maku